simba rashe ma watema ndiwe takamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ida kuti pane mombe 6 ari pere mukadzi wacho nemombewo dzako ya pamberi ari pere mukadzi wako ya pamberi niite ayamwe ani mapiri iye chedevita niite ayamwe ndichita kuti asaite noi taura tinzwe Alec Semarash number and 24 October. angapa mudzimai wako ati dzokora futi tinzwe wati October 2022. Kwanza kapiwa mari. iyo irutaurwa hanzi wakabatwa wakatorara nevairambikine pamusoro izvo Mambo. pamusoro imambo madzichibare soro munomo ngangoti nyaya kutaura handizivi ende hazvina munhu zvakaitika iya rudakubata uri pamusoro ndaikumbirawo kuti ndikwanise kuwabvunzawo Akusiwe random mumwe. inini ndine simba rake saka hakuziyero iye anondiziva but orit rekatinzwe nai iwe ichokwadi here zviri kutaurwa nemurume wako mairanga makaranga mese uchobva mawanikidzwa makanikidzwa zvaita sei pai maamuri pai Sinzaizvi. maamuri kurwizi Ndadziri nguva 2 dzemakuseni dzemadzizvaroira. Asi mamabvira kudhara muchidana nenyu. Zoni makarara nakangani kunze kekurwisa makamboita futi kakari kekutanga yezvo simba pamusoro imambo vaiguru ndokumbira kuti mundipindure ndine here musi wandakambokumhai kana kumborisana nemi even one day ndakadanana nemi zvazvaita seizvi audi hazviitika zvauri kuda kutaura izvi uyu murume wacho ari kuta kuti akakuwanikidza mukadzi wacho ari kutaura kuti hongu takabandiwanikidzwa takarara saka uri kuda kuti wanopenga here aiwa handisi kuti vanopenga mambo asi ndiri kuti saka kana vasingapengi zviziva kuti pane chokwadi ndavakuva kuti vanopenga taita kuti ramentally deranged vanopenga pakaitika zvinhu usapedze dare nguva yadare nezviro zvero paakataura nyaya idzi ngomana anga atombobva mushure mekunge atomborwara akatorapwa saka mukadzi wacho ari kurwara here nyaya iyi wakundigadzirira nyaya isina kupasha wokugadzirira sei mambo ndaikumbira kuti ndibvunze mukomana usataenda dzakokutaura kuno kana vanotaura kuno simba ndikangokubatsire panyaya dzakafanana nedzidzi dzine umbowo hwakaitika munhu kutora pfungwa dzake kuya kuzokwisa kudare kuno ingavabati tozovati mhosva inonetsa kubvuma so uda kusaganisira yekubuda nayo kubuda nayo hapana kwauchatoendaba dauri murume chaichai zvakaitika ukutochema-chema pamutongo asi nyaya iyi yakambotongwa mambo sedare remusha isati yaenda kwachangadzo
uzi yakambotongwa kuti kwachangadzi. Nyaya zvakaitika kumukomana akaendesa mukadzi wake. Akabvunzwa unzi ukuendesa mukadzi zvaita sei? Zvandadaidzwa natezvano. Obva aenda abva anopedza 1 week. Achibva auya neaudio. Yaitaura kuti ini ndakapfimbirwa simba namainini. Murikuona? Auya neaudio. Vataunganidzwa semhuri pamba. Pakunzi imi inzwai audio iyi izwira muriziva kumbira mukadzi wayo. Vanhu vakatinoziva. Zvikanzi right, saka toti haana kuzviita here mukomana uyu, mukadzi uyu ari kuzvitaurira ega. Zvikanzi uyu aindopa akabva ati inini pandakabva kuendesa mukadzi wangu ndakabva ndabva nekwamambo makuru pandanopira nyaya yangu. Mambo makuru vakandibvunza kuti simba wacho anei, hanzi ichibva ndawati haana chainacho. Mambo ndopa vakanditi iwe chienda unotora hembe dzemukadzi wako uendese kumba kwasimba. Ndopa akauya nehembe achida kuunza kumba kwedu vaamiswa nanamudhara. Kunzi iwo hazviiti kuti utise mukadzi unoisa kune chimwe chikomba, asi aiti simba iri ndaripuwa namambo kuti ndiite izvi. Then mumusha vakabva vachiti iwe kana wapuwa simba iri namambo, kana iwe wanzi chimirira mukadzi wacho auya aende kumba kwasimba, then iwe kana mukadzi auya aenda kumba kwasimba ndopo wachizoendesa hembe idzi. But hazvina kuzokwanisa kudaro nekuda kwekuti chakazoita kuti nyaya kwachangadza, hazvina kuzokwanisa kudaro nekuda kwekuti pamunini wakanga wakuti handingagoni kugara nemukadzi anopfimbira waroora chi varume, ngaende kumusha kwake mukadzi wako. Wadzinga mukadzi paenda kumusha ndopakamang'arawo nyaya yake kunana mai wake, wabva wazoendesa nyaya yako ana changadzi. Saka pamunini pawakatora pakaereki pakanzi ipa vamwe audio nekuti simba anogona kuvhutira foni iyoyo nechisimba, nyaya ikashaya umbowo. Pamunini ndo pawakatora foni yayo kwakuchisenda audio yaya, kwakuona mune maaudio akawanda, wachibva wasenda maaudio aese. But watodzinga mukadzi ndokuchizotaka kuplaya mamwe maaudio akanga ari mufoni yaya, kwakunzwa kuti naiwo zita rawo torimo mukati nekamwana kawo, kuti iwo naiwo waitoda kurarawo nemukadzi uyu, achipimba mukadzi uyu nekamwana kawo. Kwakuchizonomirira mukadzi wawo watona kuti nyaya inyaya yekugadzira. Zvekuti inini pamushaka, ini ndakakurira musha mawo mukomana ndichitochingirwa nababa wake, munin'ina wababa wake, iye baba wake wakashaika, takatokura tese. Murikuona? Saka munhu wese akanga atondivenga kuti iwe haungaiti zvinhu zvakadai wakurira mumusha munomu. Kwakuchizoziva chokwadi mamini otodzinga mukadzi, ndopakuchienda kunoenzaniswa kwashichangadzo. Wakati mimi chienda munogara zvakanaka. Eri kakati inini mukadzi wangu inini ndinomuda. Ishe wakati aiwa mwana zvakanaka. Chienda imimi munogara zvakanaka, hatichadi kunzwa nyaya idzi. Iwe ereke iwe zvawati iwe waane kwakugara. Chienda undotora nemhuri yako uende unogara kwaunodi kwawakawana. Kuitira simba uyu, handiri kuti iwe mukadzi wako akambomupa $40. Next time akutomupa iri 60. Ndopakataura kuti inini ndinoda kuripa. Mbanzi ikoko kune masabu eko. Ishikadire variko. Unonomarara simba ikoko. Then nyaya yodi yotonga. Murikuona? Ndomaperera akazongoita chi? Akazongoita nyaya. Asi mumusha ndakanga ndatosviba ndatunzi. Yakambouya here nyaya iyi kuzvura? Mukomana panambata kari nemudzimai wangu ndakaenda kwasabhubhande vakanditi alright. Pandakachibva kwasabhubhande mudzimai anga ari ndomwa mushonga. Mudzimai ndomwa mushonga wandafuna natezvara wangu. Tezvara ndo zvakuno. Tezvara wakati aiwa nangu yekuti taenda kwatezvara. Takaenda takasvikira kwasabu tazoenda kwamukuwa pasi. Kwamukuwa pasi wakachiuti nyaya iyi wanzwa nyaya zvangu nyaya ndeyamambo makoni. Nyaya zvairi yamambo makoni ino ngaidzoke kumusha kwani payaitika. Ndadzoka kwaitikira. Ndichidzoka kuna wagwande wakatongowana Samon akabva kwachangadza. Wachangadza Samon zvakakusunga ini kuti ndini mushaishiro, ndini ndashaishiwa neushu. Hino zvana wagwande ranga riri pafoni vhema. Zvana wagwande iwe uchitoenda nokuti isusu hapana zvatichaita kuti nyaya temsikwa makoni. Iyo nyaya kupi yavo. Amaini ava ndozvadini ndozvavaita. Alright nokuti inini amaini inini ndawira mumusha inini baba namai vangu vakashaika. Saka mukomana chamba mababa mudini. Saka ava vari kuusa zvadaro manje ndachitaura sana nababa mukuru varipo. Ana baba mukuru ndozvaitika mukomana pamukomana wangu.
wakatanga kutoonedzana iwo pachawo zvitotsikatsika nyaya maina waunoti unoti mudzimai akati chitaura mawachangazi mudzimai akati inini $40 ndikapiwa $40 uyu toshiyana namaini ndichiwapo 20 ndosa $20 ndowapa mukadzi wakwaba saka ini pandakashowapo echitaura kwangu kwabasi pandakazochiya kutaurawo kunana kuba mukuru wangu ndo zvapo izvi zviri kuitika chiwauri panyika yangu kuti tinanate zvarakunana tinofambidzana tisati tisaonana saka zvanagwandi iyo chimira samona ndoti sinzi maina watoita hasha boenda kwashe takwashe kudari kwashe mabvunziro akaita naishe wakati nyaya ngaipinde mudare yapinda mudare maishe chakati wakati bhadhare mari tabhadhara $20 uyo akazibhadhara $20 aramobhadhara $20 ngaiwa iwe nyaya hatiinzwi kana usiri uri wesinobhadhara mari zvinhu zvaitika musafonofena zvadaro amai ndino wakanga wapana nepasipo nokuti inini amai pandakabva kumusha kumudzimai wangu anangotaura naiwo asi iniwo wakanga wakutondienda kunga ndakafesana navo anotombofesana naiwo pachavo tati ini amai nawoka ini ndininya kutoshaishira asi amai nawo kutoya kupi kunokundisindisa ndisikuti anozanyarira iyo chitaura nyaya yakati mudzimai wangu ndakambata ne$40 yes ma2022 ndambata udaroka ndakanyarara bandatangotresa kuona kuti zvakamira sei pakuchisvika uyu ndiye agara nichi nemudzimai wangu dzasikuchi kumarwisi kwedzimba nokuti dzimba dzangu dzikwasemerwisi dziri nechikoro irinonzi saka ndakabata chi mudzimai wangu akara neuzvi zvarabvimai saka zvachidaro nachichangazi ndo nyaya itoripo iyi nyaya yamambo haisi nyaya amai nini munofanira kutokumbira soro kune zvamakadini makapukanya kumusha ichi wemwana nokuti muti munhu hana wabereka zvikanzi naiwo amai naiwo mai guru wemwana wemukomana vati pamusoro zvikanzi murikuona mukomana anotopenga mune mukadzi wacho sakani zvamunoona mwana kusikana uyu akatopfimbidzirwa nemwana wangu ndindakatototi awane musha naishi mashoko ehadini hatauri munofanira kukumbira kwamakashashira mwana ndimakatoshaisa shamari iweyo unomwe here musha tinoda kuti tirege muri iyi muri inogara kuduni kwandinoga ijekesereja imhuri yekwamurume atakaenda kurari kwangori makwakwavari ava ndo vamurume vari pano ndokunyaradzako vane madzikoma avo mairi ava ndo vamurume vari panapa tinoti baba avo mbuya vamukuona vari pakati ndo maive ava mbuya avo mai avo muroora romumusha imomo mukadzi wemukoma wayo ava vane mwana uyu asi uri mumusha uyu bo avo mai avo vakagara pa ndo mukadzi mudzimai we ava muri kunzwa kunzi mai nini wakanyenge ndo wakazonzi ndimanyengera uyu mukadzi muroora varoora vese vari pamwe chete saka uyu aenda kwachangadzo ninyaya akauya nesamanizira ndakaona tsamba iyi iri kunyorwa inini zvikanzi isainei kuti maona tsamba ndikati nemaziviro angu uyu ndikati ai inazvitauri newe ndikuda wana baba wako konzero hazvina kunyatsoita zvakanaka kunani kune uyu pane gori akaenda akasunga uyo ari kumotika pamai vari pakembo pai panonzi pamaesaizi pakembo chapi pana mai vari panopinda ZCC mai ivavo vakamubatsira akaenda ndirimo tiri vatatu namukoma naiye kuita wechi4 ari kurwara akasunga netambo chipeka handiziri kuti nyaya yaari kutaura haizivi chokwadi kana nechikwadi asi ndiri kungoda kukupai muone kuti ndo zviri kurarama pamurume saka handizivi chimwe chiri kundishamisa ndechekuti mai vamunoona akavasungisa ndimbuya wake mai wababa
Iye uyu vatorinesa manisi kunyazure vari kuti vakunyazure vane mhosva. Mhosva yacho yekudya ng'ombe yavo yeumai. Akavati vakandibira ng'ombe yangu vakauraya. Sikaidza hama dzavo vanatezu vanasekuru kubva uko. Kwakuchibatana nevazukuru vavo kuti vapfudze zvirango zvavo. Saka uyu akazoenda mapurisa kuti vauraya ng'ombe yavo. saka muti anopenga. Ndozvandakaona. Kuti uyu ndiye akanyengerwa mukadzi. Mukadzi wacho anopenga wakuti. Ndakamuona. Mambo. Ya, inyaya yakukorwa kuita statement dzabuda kurwara uyu zvotorewa kuti aunyengerwa mukadzi nekuti arwara. Saka mapepa ndiyei. Apa ndemombe yangu. Saka tiri kuti uyu dai anyatsotsanangudza nyaya yake. Saka zvabuda pachena kuti kana uyu anga ari kurwara achipenga uyu akatora advantage yekurwara. Zvabuda pachena akatora advantage kuti ari kuhasi mazuva acho anga asikupa mushe ndokutora advantage yekupimba mukadzi wake. Saka mukadzi wake akarara naye. Sebaba wemukomana paari kuti akanyenga mukadzi wangu dai akamubata ochiuya kunana baba oti baba ndozvandabata kurwizi zvakaitika hazvina kuitika zvakatopedza mwedzi ndotonzwa kuti wadoenda nemukadzi kumba ndii ndakakura naye kubva akasiyiwa nemwana mudiki ndii ndakakura naye ndichimuchengetera baba ndozvaitika kurwizi ndakatonetsa naye ari kuti ndinototakudawo ndimutsvaga ngove kuti ndii kana motikari yekuhaya kuti ndiende kwaanatezvara nemukadzi ndikati iwo mukadzi asina kana amwedzi waroora hauna kuendesa wakuti wakoiwewo kana pfuma wakuendesa mukadzi ye futi kuti kwaanatezvara hazviiti ndo pakazodzoka zvichinzi ini ndakatotuma mwana wangu kuti andipfimbire ari ne11 years andipfimbire mukadzi ndakamira muchidziro kuti wauye nditorara nawo muchidziro mai avo murunzwa audio yacho ngaakunditi muitwe audio nyaya ndikuona kuti yekutofoma nyaya ndekuti inini wacho ndakatodzinga mukadzi ndini ndozoona ndakunzi ichiitira nzea yamaaudio ndotoona audio yekunzi ini ndaitotumawo mwana wangu ane 11 years kuti anditopfimbirwe murori ndirari naye ndakamira muchidzere mukuona mukadzi wake anonzani uyu ane kamwana zita anonzani zita rake anonzani mukadzi wenyu anonzi moblessing. Saka pane apa atsanangura kuti ishe wakati uyu abvise 20 mari yedare ishe changadzoka izvo titonamba dzakana kuafonera vanokudzairese uyu akatonzi iwe buda mudare haana kumbonzi ari kudiwa mari nashe changadzo ngaasausvibise zita raishe changadzo wakapinda mudare ndini nemukadzi wake naiye erekuya ripapo uyu akatonzi buda mudare nekundo hapana ishe changadzo haana kutombotaura kuti akazomufonera apo akati mukomana akakutora foni uye haanga asina kutobhadhara mari yedare bawe $20 yedare akasiya foni ikaita mamwedzi nemamwedzi ndikazosangana nawo ishe changadzo akati ko mwana venyonge yasi kuya kutora chini foni yake anofanira kuuya mwana uya kundokumbira ruregerero kuti ndakanyangadza nekuti akaita dambudziko kwaari ikoko imi ndimi ana mai vacho munogashira nyaya yake nekuti baba wake namai wake vakafa zveshuwa asi isusu tisu ana mai vacho nana baba vacho vari kutaura saka ishe changadzi akatotaura achiti haana kutaura kuti nyaya yemari uyu haana kubhadhara akazosiya foni ndiye akazosiya akazoti atotengesa fodya zvine zvimanje manje akandopakaendesa iwo more blessing ndikuona uchiri zera diki uyu simba uyu
kuti mudanane chii chachaitika. Simudza izvo. Maine ndo wakandifura wakati danana Simba wapiwa $40 ichogowana hafu worara naye ukasaita kudaro haugari mumushanani. Iwewe murume wako anomborwara? Harwari. Maini ino wakura sei? Ndimi wakati dana uyu. Ndinatoa anambobvira uyu sinza akarohwa nemume wake. Waitonetsana ndinaiwa kanzela ini. Andinambobvira ndataura zuva kana rimwe. Aitoswera akaramba mambuya avo vari papa. Murikuvaona ndo wakachengeta mwana nababa avo vari papa. Ndo mbuya pamumai wababa wake. Akatovasungisa. Wai mai nina avo vainokumbogo waigara naye rekoni. Waitouya vachisvika ndasvibika chikafu changu ini ndichivapa wotodya wotodzika kumba kwavo. Hawana kana zuva 1 ino wakaswera kana nambuya kana neni kana vana vari kumba cha havana. Aitosvika chiti makumba angu ari pera simba achirara pamubhedha pambuya achifuga bhurangeti. Murume wacho aenda kwekuenda wodzoka achitimumutsa mumba mambuya. Imimi makambotaura here handiti wapfimbirwa maitaura nemameseji nemafoni maingotaura mega muchimboonana. Ndambudzo kuna Ishe wataura nyaya dzekurwara kweuyu kuti nguva yakarwara uyu angatone mukadzi here kana kuti angasina mukadzi. Amakati akasungwa mumota achiendwa naye angatone mukadzi here. Panguva iyoyo tisinganyatsoziita angarora nokuti kuroora kwake handina ndakazongodwa yanyaya ndakuti kungedzera kuti ndiye mukadzi wacho. Asi panguva yakarwara ilasiye muzhizha muchirimo asi tatatowa zimuzhizha akaenda akanora ndakangosvika atone nguva kari achigara nemurume havana kuita nguva vakambuya vaagara kunze kumba kwaanogara kunze kwemusha ari mapepe saka magariro Mwana uyu ndewani? Ndewani. Mwana uyu ndewangu asi pandakaona kana uyu ndokuti mwana kuita wangu ndewangu kana kuita uyu mwana wangu zvisina kuzvitambira mudzimai wangu. Nyaya yashaya umbowo unonyatsobatika wekuti tingati tingakonvicte kuti timupe mhosva nekuti hapana umbowo unonyatsobatika wakaeka wekuti tingape mhosva kuti hano pakaita zvinhu zvakadaro nekuti chekutanga pawakabata mukadzi wako akararwa neuyu wakaenda kundotaurirani? Ndakataura sabhuku kwapera nguva yakadii? musi wacho iwo. Musi wacho wakaenda kuna sabhuku uchitadza kuenda kuna madzibaba ako? Madzibaba pandakachienda zvakaendatika pandabata mudzimai wangu akarara tutuyu ndakachienda kwasabhuku noti patime yachombo spadhusi ndaenda kwasabhuku ndavatsanangurira alright iwe unochitsanangura kuti baba mukuru kubva ndazochiti waitobva kwatisape mandachienda kuna baba mukuru vangu vakuru ndichisvika ndatsanangura ndozvandikudini zvandaona izvi nenguva dzakadai so irotsaranga tudoka nabangu bangu vangoti mudzimai wacho ngadi iwe mudzimai ndo here zvanzi mudzimai bvatangotodini ndochema zvanzi ndotodaona tete wangu adini varipo nekuti inini zvinhu amai inini ndo wainditi chini ukapiwa mari toshiyana saka murume asvika paunibata nechi nemudzimai saka iwe pawakapiwa mari wakaiona kupi? Mari ndakaiona yanga iri muhomwe yesechewo saka yanga iri muhomwe yesechewo ndakachibvunza kuti mari $40 wakaiona sei iri muhomwe yesechewo? kuiona apo ndaatongotega ndaida kuenda kutenga nzungu kwanonzi mbuya murwira sama inda ndine mari yangu nana 200 mandachiti naye amai nini rege tindotenga nzungu kwambuya murwira mandachiti nditore chi mari ripi zvanzi mari ndakaisa pai ndiani aidaro? ndinini ndiamai nao
mari ndakaisa ndiyameni waidaro ndakaisa mubhegi ndataura mandachitasa mari mandakavhura ndatoitasa mari vanona zvidi mari iyo mandachita ko iyi $40 iri kutsvagei ende mari yedu 200 panapa tiri kuerenga tungona $200 yakadini yakakwana saka mari yakubva pa200 ichiwanda sichirudzi kuna mudzimai wangu zvikanzi nemudzimai uye mudzimai vanzi ini ndautodini ndautozviuraya iwe wazozvibvunzire paatotiza mudzimai vaya atoti mudzimai chija kudini chakuitika mudzimai wani mudzimai wangu bada achiti iye chimhanya chidzika nerwisa bada achitera ndatira nesaiti ndeiya anozondudi ndoterwa mashure andachingomukaripa ndaenda kumbata zvaunoita zvomadini sena nazvo singatidini tagara $40 anongoisa pasaiti tagara kudaro mudzimai anozoti murume wangu haana kundiporowa kana kundidini asi ari kutresa kuti zvadini zvafamba sei nemudzimai ndichidaro ndokusvika pandakazochimusvika akarara nani neuyu ndopanda chimubvunza ndati iwewe oraiti izvi zviri kubva kupi $40 uri kutera mudzimai wako uri kutresa mudzimai wako muri kufamba mese wamubata neuyu wanga watorara wese kati wanga wasati wanga wasati but $40 anga atopiwa wakazovabata sei kuwabata zvavachiitika ndachigara nemari yairi pai iri mumba ndagara nairi mumba nakuti nangu ana kutaura mudzimai wane zuva rangu wakarino wakapangana kuti tichadini tichasangana zuva iri ndo randakachivaba noti zuva rangu rangwendo raiso mudzimai ndati ngatidini ngatirare ngatimbozorora ina hangu hatidodi hatidozorora ndodi ndoenda kugeza chi enda kugeza imba ndataura ita ndadi andanyara obvatora dress yake refu nemaruva rwaso atora obvadimbura sipe yake ndamudadi ndakanyara zvikuru masumu angu anaanotaura ava ndakanyara mudzimai zvatobuda kudini kudzikoni saka ndati mudzimai wangu uyu makuriro aita anosongotaura kuti ndiri kuenda chira mvura tichirisongoenda tiri nhasi chichadi chatikamwezve ndatongorara zvitondungozvibvunza ndanyara vandachigarigare bandavhura musiwa ndadzika pana kuti veneri une mudzimai wangu ndokuchisvika uyu atiri pamusoro pechii nemudzimai wangu mudzimai kwapera nguva yakadini apa ngoti patoita kanguva kashoma nana iye atodzika patotanga nguva tingatoti 15 minutes tichisvika kuno kundotoona uyu wakatorara uyu atorara pasi yapamusoro uyu burugari angasati ane mari ngaitorii iwe chii akuraudai ubhatisa akatiza ndiani uyu ndochimiro uyu mukadzi batangotoridamira ndaumwa mushoma ati orit andachifuna tezvara ndo zvako zvakuno natezvara hweye kuno achii mudzimai iwe $40 wakaitora kuzvanzi aiyo baba nguva yese taitodya mari nazvo $40 topiwa ndiye akandipa ndaitongonyaro nditi ndezvitauro mukomana ndi akandipa $40 anipa $40 akatosangano nguva dzakakumafora umbo wacho manje paupesana manje pekuti mukadzi akuti akarara kamuchiti ende kakabatwa kangari kamuchiti tichitasa kashoma kuti patange kuti patobviswa $40 usatorara naye saka papa kuti mukadzi kana murume vanasi kutaura chokwadi kana iye iwe wakarara nemurume wauyu kangani $40 akakupa achiti chitozotorara tese $20 ichinzi deyani ngeye usina kupa mainini yavo aiwa ngei wakagara nayo iyoyo mainini handokutaurira ende mainini madhiri dhiri watoita kawakuda mari yavo ngei usina kuwapa kuti aiwa ndabvuma ndaakuchizondorara nemunhu uya uyu wowapa mari yavo chakaita kuti uchengete mari chii zvaita sei nekuti ka mainini kana wakakuti iwe upuhwa mari wondipa 20 handiti iwe wozopuhwa 20 wachiti ndiro madhiri atinoita ndizvo hanzi ndinoaita nani amwe handiti umwe wacho akamboita naye ndiani madhiri yayo
Mai. waimborana nemukomana uyu wachipuhwawo Martin mainini waimborana nemukomana uyu iwe wogozouya sei kuti kwauri kuti ondopuhwa $20 inini ondipa $20 waizviziva kuti uchapuhwa $40? Wakati tinogona kana kupiwa mari yacho. Mari $40. Saka iwewe wakapuhwa $40 wakadii kutotaura kumurume wako? Ndinozotaura iwe. But waida mari yacho? Saka zvekuti kana nhasi ukapuhwa imwe mari nomumwe murume unoenda futi? Ngei? Ngei? Ngei zvisingachaiti? Ngei zvisingachaiti apa zvakaitika ka? asi murume wako anga asikakupi mari yange ire kuteka mudzumuka aida umbo wakati jenga pamakafonerwa nemukwasha kuti ndo zvaitika mimi makadaidza vana maweti ndo baba wacho baba Mukadzi inini wamao wakandifonera ndiri munhu ari kubasa ndakati wanai uyai chichiri kunetsa sababa tigadzirise nhau yani tigadzirise nhau yedu nekuti mwana uyu inherera ana wangu mukwambo urikuona hana anomumirira urikuona kana zvese zvaari kutaura izvi hana anodini anomumirira ndopomunofanirwa kuziva changamire ipapo nekuti nhau yayo haidi kutenderera pachangamire nhau inoda kufambiswa sezvaiye nekuti mumwe munhu anogona kuramba nyaya kana kuramba mhosva padare akapara mhosva ndakumbira mambo wangu mukaone mambo papa inini ndinonyara zvikuru ndasina tarisire kuti ndo zvichaitika kuwana asi ndakazotonzwa mwana wakufona kuti ndo zvadini ndo zvaitika imi muri kunzi makabvunza nenyaya yemari akati chii mwana wenyu kwamuri wauya kumba kwenyu nenyaya $40 nauye mari yakataura akati ndakapiwa ini ndakapiwa mari $40 nomukomana wandakadini watakarara naye ichokwadiasitaurira imi baba wacho mwana wenyu asitaurira imimi mwanasikana ayo akataura muye mukwambo ndi akataura mwana yobva azvibvumira mwana achibva azvibvumira akati ando zvakadini ndo zvakaitika akabvuraji koita sei nyaya Mambo garai pasi sema unena ndikuita inombo ndosende kwatozviona mazuva anotevera ndambonyatsoongorora umbo hati kuti wakamira sei nekuti apa uri kuramba kunyatsoti tseketukei asi kumboyose zvamambo reva kuti istragofu zvingatomboonekwa kuti zvingaidi kuti apa asikunyatsomira right iweyo anza simba rashe mambo wobhadhara mari yemakosi ekunzwa kudai kuti akunza wakasenzesa mari yekuti vanhu vauye kudai $70 yekunzwa kudari nenhau iyi nemabhazi mari yopinda $100 wobhadhara mari iyo
yekumudzorera mari yekuunza kudai unoibhadhara rini? Shongu tichiri pamusoro wemambo andinonyatsopanzwisisa nokuti inini ndinofanira kumubhadhara kuunza kudari hwaita wobhadhara makosi iyayo, nekuti dare harisi kugutsikana kuti zviro zvakafamba sei, asi hatingakuburitsi munyaya. Saka omudzorera $100 yake yekuunza kudai. pamusoro timozodzoka kwenini makosti andashandisawo ndinokwanisa kuzomawana here kana kuti muri kuti ndabatwa nemhosva ndinofanira kubhadhara $100? Dare harina jekeso panyaya iyi kuti tingakuburitse munyaya zvachose, asi nekuti hatisi kunyatsobata umbowo hwakajekesesa, dare harichakuconvict kuti une mhosva, asi yakuti chidzora makosti awakabhadhara akabhadharwa nayo kuunza kudai. ngekuti unyatsopanzwa dare harisi kukubuditsa, kuchena kwako hatisi kukuona panyaya iyi, asi umbowo wacho manje kuti nyatsokuti dzvi wangonzvenga pachinoona kuti safe by the bell, but nenyaya kuti harisi kukubuditsa chibhadharo makosti ake akasindisa kuya kuno yani ndine chikumbiro handizivi nekuti inini pachangu iye ari kuzvita neumbowo wake wemukadzi wake achizvitairira, inini handina ndikuzvitaurira pachangu. Kuchiwanhu hamuna here zvamungakwanisa kuita sezvandamunza zvichitaurwa zvekuseri kwechuru kana kuti zvingaitwa kuti pamwe kumuteo kuti chokwadi chibude pachena? Unodzoka next year 25 izokabhara ndokuendesa kuseri kwechuru ukabatwa kuti ichokwadi ndiri kuzvipira Mambo ndo chingatogona kundichenesa nekuti handina kumbobvira ndakapara mhosva iyoenda handizviziva. Kana iwo wakazvipira ndaingokumbira kuti kana zvichibvira tinoita zvechiwanhu zvamunoita zvacho kuti chokwadi chibude pachena. Ndozvipira kuti ndiite izvozvo. moya musa 25 tosakana musa 25 kana maya munokurumidza kutaura mapurisa kuti nyaya mukurumidze musazosvike nguva ine muri pana ndikupinda pachiremba iri yekupinda mumatai ndingatofa ndaigona kuitsvaka kana zvichibvira 40 ne10 yemuno moenda kwachiremba. Okay. Hande manzwisise ndanzwisisa 25 mwedzi uno. aleke mazvinzwa 25 nese munena namoblessing baba munogona chiremba kuti andoone zvaanoda. Chiremba kana akati aiwa hapana mukadzi wako akanyepa zvinenge zvichionekwa. Havanouya ivo right ande but watu unenge wandonotobvisa 50 kwako kosara 50 dangobvisa 50 nyaya yopera.